Ndaitombo guti admire gadembo ujitipirori. Ndakazorowa na mdara kanyemba ujitindiri homi. Aiwa kugangamwa zuwa unogangamwa. Wadiba ujiti udonpa mwana. Hello Zimbabwe, my name is Nisha Ts, aka Anisha Tashinga Shoniwa. Ndrimskana. Sorry. Hello Zimbabwe, my name is Nisha Ts, aka Anisha Tashinga Shoniwa. Ndakazvarwa muChegutu ndoma ndakakurira. Ndakadzidza primary, ndakadzidza pa 2 primary school, and then secondary ndakadzidza pa Pfupa Jena. Panova ipo panozikanwa nokuti pama Greens, but then pa Pfupa Jena ndadzidza form 1 chete. And then ndazoenda kuMondoro kuna gogo. Ndanopedzisira paMashayamombe secondary school. So zvemangoma ndazvitanga I was 14 years. Pandakatanga kuti ndafunga song. Ndane 14 so taenda kuchikoro zvokuti kana pane ma sports mombo pane zvazvokuti pane PA system. Taitotambira kudhuze nokuma speaker tombopiwa mic womborowa no2. So zvinhu zvokuti ndaingonakidzwa nekuimba naturally chero pamakore angu even ndiri mudiki ndaitoti chero ndakanzwa song yemunhu ndatanga kutoitedzera ndaitoibata ipapo zvichitoenda. Ndakapedza kunyora form 4 yangu and azvanyazobuda bo kuma results ndobva ndarepeat paMashayamombe paipai zvinabuda kuti safe. And then vandadzoka kuChegutu ngoti kwaholiday zvezvokuti ngoti mwana atopedza zvinenge zvatoramba tada kutoona mamwe maoptions toita zvemacourse and so ndisvika kuChegutu ndichitosvika kuChegutu the first thing ndaitoti ndinomboita zvekuimba ndomboTry zvekuimba. And then I was like ndakudzwa kunzi because ndiri munhu wekuti maybe now tikaiwa kumusha ndasangana idea yekuti kune YouTube channel kune masong anofamba sei anowanikwa kupi ndasingatoziye zvese izvozvo wanguziva kuti song isitozongosenderana kana ari mabeats kana maridhim ataita taizongosenderana. So ndakutoudzwa izvozvo I was like zvinhu zvikaizvo I don't think ndozvikwanisa. First thing ndangoti I don't think kuti ndingabvumidzwa ndotoenda kushow ndodzoka manheru anoitwa manheru ndega ndandotongozvikansela. So ndangotanga kuita zvinhu zvakawanda kutsvaga zvinhu zvokutengesa so that ndigare ndine mari panga ndiri because makore unongochiona kuti makore akutoenda. So one day ndakazoti tiri kuchechi yedu inonzi EDMC Ministries. So taive kuBosberry kune the other branch youth conference. Pane PA system foot, then there's this guy anonzi Kuda varidza beat atoridza beat pepe natosvika natora mic ndakutoimba kangoma kangu. So kangoma yanzi handitongo newe ni Satani ndoenda kuna Jesu kune patani kachitoenda something like that. Then my prophet was like but I think because vazondudza service yatopera kuti I think unofanira kumboenda bonorecorda voice rako riribo. He was the first person atanga nobhadhara studio fee kunonzi kuweZulu Studios. Ndarecorda paya ndaitanga ndichachema zvakaoma dai dzokorora kudai hasirizo kudai chita so voice but zvakazongobuda. So zvinhu zvese zvinoenda nekujaira tikatozojaira studio tozojaira kuti unodai until tane idea yekuti maTikTok machii kuti unofanira kugadzira page and stuff kusvika tazosvika batiri izvizvi. My breakthrough song was kutsamwa kune Labor featuring Saint Flow. Yeah. Zvinoto handizive ndoti zvinodederesa here kana kuti zvinokatyamadza. Hazvisingori simple as pamwe matorero atinozozviita zvazvokuti kungoti because I still remember song isati yatobuda kana ndaitone imwe fiye yekutoti zvinoita yaitoma ndiri yekutoti zvinoita rikatoni. So ichitozobuda song ichitoputika vanhu vachitoti uyu musikana akayepa
azvinhu zvakandipa power ndozvimwe zvinhu zvekutongonipa futi power because haisi nyore kuti unongodai watodai then vanhu vakutotisa kutotamba ini kana chinyora song especially these days hangu ndongoti toti ndapiwa beat rangu naproducer wangu and then say ndoriridza ndongo alright andizive pane matunes anotanga kutouya achitovhaiba kuti iyi kudai then ndotokwanisa kutoselect kuti but this beat because chakosha pakutanga kuziva kuti beat iri rikuda song yangaita sei usati wanyora saka ini usually kana risiri kuti handina beat ndingori munhu chinonyatsoinspire mashoko enyu amunotaura lese taswere tese dai like takabata foni yangu zvezvekumanotsi pane kwandinonyora kutongonyora word toti vati kana kuti huku yakadyiwa kana kuti inonzi huku yakadyiwa nemuroyi kana kuti yakabiwa nemuroyi that word rakangoita kunge ramake sense kwandiri ndotongotora foni yangu ndotongonyora pamwe pacho usingatombozivi and then ndio zvinozongobatana pano pekuti kuti andotofunga kuti ndine statement randakambonyora rinoenderana nesong then ndozvozongonobatanidzwa no sometimes zvinhu zvatinoswera tichiona zvakutoona kuti izvi ndo zvikuitika sometimes zvinhu zvinge zvichiitikawo for you kutoti ndatosangana nechinhu chakadai because song yaunotinyatsonyora hakuna chinhu chine pawo sesong anonyatsonyora exactly zvikuitika mulife mako anenge ari mawana but hainangu mostly kutongo zvandaona uku zvandikaona uku zvandinofunga admire kadembo alright zvakaitika handingamboti ndine pandikaona inspiration yangu for admire kadembo but chakaitika nje kuti ndakafunga that line rekuti ndakangofunga line rekuti ndaitomba kuti admire kadembo chiti pirori and zvega zvakabva zvangondilida kuheartbreak kutoti nyaya iyi kutaurika apa ndeyei like handizive kuti mukuzvinzwisise mukona kuti musikana ari kuti chii but chinoitika nje kuti ndokwanisa kungofunga kungofunga kuti sadza rapera ndototi zvinhu izvi ndotozvinyora zvakatodaro ndotozvinyora but then ndatozoenda kustudio ndakutoti nditire beat ndine idea yangu yakadai ndopandokwanisa kupedzisa song yangu o ndokwanisa kutoipedzisira ndiri kumba but hazvisi zvinhu zvokuti zvinotobatika kuti ndakazoona mai panext vakazodai saka ndakazoona izvozvo ndaamaya zvinhu zvokuti ndiri kutongoona paground ndatongozvifunga ndaitomba kuti admire kademo and patikatozvifunga ndandine imwe brother yangu inonzi Pablo so takatoseka tikati nezvaitwa kanhingi kuti admire kadembo ndo line robva wafunga ndaatongoti boom in panyaya idzodzo zvinongonziwo tangokura chingonzi kunyarara kunokunda kutaura because sometimes hauzivi munhu inawe kuvenga here tataura izvozvo inawe kutiwo akambozviexperienza here because zvinodependa necomment ka mumwe anogona kutokomenta sezvekuti ini lese ndiri kuti vanhu ngatidananei rudo runonakidza mozoroorwa mozoita sei pane mumwe akachemedzwa nazvo and anogona kukomenta akatora side rake kuti haiwa Nisha ungataura kudaro wangaite sei so takatanga kutopindurana ratodhirama saka handiona kunge kunyarara indongonyarara even comment section yangu atarisa kutongonyarara because munhu ngashandise data rake zvaanoda yeah so this is what happened ndatoya kunoku ndakugara kunoku so ndatsvaga imba kuSunning ndio bye I was still in Chegutu imba iripo chichi ndobva ndauya ndakutangogara ndega tatobva kudheni tatoti kuya kubasa ndobva ndagara so ndangowana imba yekuti ahupo ndasvika ndati padheni apa it's fine but ndofana kuita sei fana kupabva ndobva ndabva so ndakabva pakuSunning ndio ndawana imba mamiroom arcade so the guy akati pane imba munhu wekuti ndakasangana naye achitoita zvegarden Bresen aitoti but kana udawana dzimba kunongoneseva tonditi wakaenda pamashops pane chakadai so but ndine friend yangu inechi
ine imba atabo ndova ndataura namoms wepandaigara tanda kubuda ndova ndashifta zvinhu zvangu taenda tasvika padheni paya then andafonera the guy uyo wekuita zveloni andatosvika zvanzi amira ndisvike tapinda paipai because ndandatomboenda ndakanoiona anzi unouya chichi vandasvika then the guy akutongotaura kuti namoms vakazoramba kuti this room itese ipinde munhu hanzi imba yedu tanga yarenovetwa angari mawani angari ipapo ndo vanhu vekuti ndakanyatsogara kuti handingatakure masini ndodzokera kucheguta hazviskuita ndoita sei pana like handizotaura hangu ndakazoita sei but nguva iyo yanga yakaoma nguva yanga yakaoma aiwa tokwanisa kungutaura kuti nguva iyoyo yanga yakaoma ndonga mungoninzwisiso yanga yakaoma I think hazvisiright kuti taure panapa ini kune munhu anenge akanditariso achiti uyu musikana uyu ndoda kuzenge ndichiita sange zvaanoita ndoda ngomunza chekutanga I think kutongofokasa life kutongoziva kuti inini izvi ndo zvandiri kuda because wakaita 2 maoptions zvinogona kuzokunetsa pamberi saka panotoda decision making kuti ini ndakuda kuita izvi 1 then wofokasa because arodhi yacho ine tunhu twakawanda tumasily things turimo twakawanda tukuti wakangovarairwa ka unozokeruka maybe wato maivemba ndozokaruka watorasika wakutonzi iyo kukwavo ndokupi unogona kutozorasika futi kutonzi ko izvi wakuimba izvi ndezvipi sa chandokwanisa kungotaura njengoti kuzvichengetedza nekuziva kuti ini ndiri kuda izvi kungoziva kuti chinhu wani chandiri kuda ini kuimba kana kuti chinhu wani chandiri kuda kutamba hatisi kuti kana une shopu yehembe usaite zvegrosari maya unokwanisa kutofokasa but apa nechitaura chinhu ndichiburikidza through chipo kuti nini handine chipo changu chebhora but wakati une chipo chebhora uzoonekwa futi uri murelay nevanhu uchiti futi ndomhanya futi wakutotsoma nezvinhu zvisingaenderani nemachallenje reni but ndingati semaexample api challenge aiona challenge inogona itoripo but pamwe handiitori sechallenge imozobvunza producer izvozvo handakatosangana nazvo big time kutonyatsonoti but then kuti ndichitaura like akunu ndo geto rangu so ndatanga kuzoti ndakazonzwai like munhu wacho akatoona kanhu vatoziva ndindi kutaura right chakatondobvisa kuchegutu it was Nash TV zvakaitika ndezvokuti through matiktok videos angu netsimutarisi vakaona 1 and then obva variposta papage but ndiri kutsvaga this person chichi vanomuziva so vanhu vaitega vamwe vanondiziva vaitofona that day I still remember ndasitori nadhadha inini pache zvangu ndaita zvekufonera iyo mutarisi akutsvaga then andatenga bando rekuti ndene paapp andapewa screenshot tonati zvesure so pampakanyoronza akasvika pagedhi anoona the security guys and then ongova show this message so ndo mafambira zvakangoita mangwana acho chibva ndatoya kunoko and then vandoona misimutarisi takataura zvakawanda nezvemusic andadzokera padhendo pandikazoprocessa kuti ndichiuya kunoko manje ndingangoti pakafarwa zvekutodaro pakati pakafarwa
zvinhu ameno handikwanisi kuzvitsanangura right now because hamusi mandiri memusingazoziva kuti Anisha aingotaurawo, but to be honest zvinhu zvinongofadza kutongoti apa Mwari vanenge vachiona vanhu avo. Yeah. Right. Yeah, so actually before this is what happened. My producer akandipa beat, manicure and central beat. And I think I got another 2 to 3 days. After Babo, Afro, it's an Afro beat. I'm going to make something different. No, don't send like audio. I'm going to make something. I just so good there. Both in the like I still remember, I repeated up, pair century churungu. But don't send a sticker, I still sick. But then I got to so weird, and then we recorded this song. Tabatsirani, this the name of brother, I'm going to tell me so. I told Batsira here and there, apple. Ta paid the song. Take no shoot rag blawayo. Shoot one of these guys, Afri art. To shoot a video, do rakanaka. Shoot a video, do rakanaka singaiti. And Jaina kids about the vibe. Angarma one. The questions were easy and I don't go to roti. Pakuimba kwatunoita izvezvi. Kuimba kwaturi izvezvi right now. It's not like zvichaperera panapa. And ndina fans anonzwa shiona chete. Kune mumwe anotonditi I'm not understanding zvawaimba, but then the vibe is correct or tune yakushandisa or ndikunakirwa this flow. So pamwe pacho zvinhu zvongoti tikungoita zvinhu zvinobata munhu wese. Sazvokuzoti ndirambe chingonzi Anisha shona andambondikuburisa album rechirungu ini. Zvinhu zvatotanga kuona like izvezvi ipapa. But then ndikutoziva kuti kune vamwe vakatoinzwa vakatoti atoimbawo nechirungu zvikutomeka sense kuti se tiri kunzwawo. Saka ndiri artist, so zvinhu zvangu zvinofanira kuenda nedirection yandikufila inini, like background patangira idea tongopedza zvakadaro, because atirambe tiita kana chinhu one takamboita izvi todzokorora vanhu vamupedzera kuti akowai kungoramba uchiita zvinhu one, but kungoti tinakiro tese hatingazoiti tese edu, but kungoti vashoma ivavo vanzwe zvatiri kuzama kuita. Yeah. I think panguva ino yatiri kune every parent kuti ndine mwana wangu kanzi anofarira bhora but vakumurambidza, mwana ufarira kutamba but vakumurambidza, nokufunga kuti it's high time yekuti vachingoziva kuti kana mwana wangu achigona chakati ndofanira kumusapota izvozvo, because ndo kune life yake, ndo pane future yake. Hapana chinhu chinonakidza sekuita zvinhu zvaunofarira zvokuti ndotaura kuti ndakakura nchiti ndoda kuzoimba, ndototi ndakuimba izvezvi zvinhu zvino handizive. Zvinhu zvinonakidza zvokuti even chero mucomment section yangu chiona kuti vanhu vandadzana vachiti neMaRoyal waita madesk kana kuchikoro kana chii, zvokuti zvoita kunge mafanis, but then now ndopatatova. Saka mwana wese anenge achida kuti ndida kudai anenge atone picture, anenge ane paakatotageta, wakabata foni yake makatozara vanhu vebhora vanototi ini kana ndoda kuzoita sauyu kana kuti ndine maskills, zvinhu zvakawanda ishungu dzese dzaanenge akaisa. Saka hatisi kuti chikoro chitone basa, ngaapedze ngaatonyora form 4 and kana muda kuti adzokorore ngaatodzokorora, but then anongodoka support kuti akauyawo ngaafile free kuti mama inzwai kana kuti baba inzwayo kana song yangu, kutangototi but une voice but une chii, because inine munhu anisapota haasitombori kana kuti toti munhu mudiki, ini ndaisapotwa nagogo vangu sezvandataura, gogo vangu chaivo toaindidzoti uona voice rako rakanyanya, muchembero wangu chechei, because ndiri munhu aingogara achingoimba chero padzenchere. Saka nditozotanga kutomurovera chero nditomuiti ndanyora zvakadai aitonnakidzwa.
zvinzokuti sviri nekakushoka kekutoti munhu anotouya kana nefoni yake achitoscreama achitoti Nisha unomboona ngemafanizi but then tisati asvika palevel rero kuti understand kuti ndozvavepo ndozvikutoitika otherwise patiri kufamba vanenge vachitotiona kuti Nisha wadii, Nisha nganimbotora piki, Nisha yes, Nisha ndimoresewo. I think ndokwanisa kungokumhoresa hai zviri sei muita sei, and then but that time kana pasina time maybe wangondibhiga ndongokubhigawo back, and toti maybe pamwe situations ekuti munhu anouya utori nezvimwe zvikutokunetsa but then anova this excitement yekuti unotozoti hapana getimboita izvi todzoka yedu papoint yedu. But pane mumwe munhu wekuti ndosangana nemunhu nhasi ngondotorwa naye piki ngondototi handisi kukwanisa depending nepanzvimbo yacho kuti yakamira sei nezviri kuitika zvii netime. Probably voice rangu rine kamwe uniqueness, ritori unique in fact, rega nditi rine kamwe zvinondi plus dressing ndongopfeko zvandoda, rega ndingoti zvandoda alright, because ndakazozviti zvakadai mwana uzoti wakaziva sei kuti ndo zvazvikaita, saka ndongopfekawo zvinhu zvandoda inini zvandofila comfortable nazvo zvisingazondinetsi. Ambokuudzai something guys, mona chi inini ndichikuda career yangu kuti ende kumberi. One besides zvecareer da kuti mutere point yakutaura, vamwe vakatombondiona ndinaRoyal vakatanga kuti me wait da upa point vatanga kuti maybe unoda naRoyal, you are the royal wati kutaura unofila sei. Dambokuudzai something guys, dambokuudzai something, we are here in Zimbabwe and vanhu tobelieve zvatada through zvauri kuona. Dai akapfeka kadress kadiki nechimegona kutobuda panapa mchiti that girl Millicent anenge anoita zvemabhawa and stuff through kukura kwatikaita isusu handi. But my point here is people vanozvitaura comment section, Nisha, uyu mukomana, chichandi. At first you might be like, but you might say why vanhu vakudaro dangotoro according to fambisira ndoita life and why vanhu vakunditi ini ndakadai my first days and then I realized no maya ona hembe idzi these clothes ndodza ndotoda zvemoyo zvekutoti watonditengera dress I say thank you but then and ndongoti thank you here. But my point here is bro, kana muri fan rangu inini chiti nechandomfarira, do you think unochinja mind just because Nisha said she's not straight? Daubata point amataura yekuti hanzi like you are straight saying vanhu ma businesses vabva vangoziva kuti vari kuona munhu akadai kana kuti munhu akadai. So like do you really muona this method anoshandisa ndo yakandibatsira kutosimba even pa comment section kuti no wakapa page rangu uchidai then you are ausi wangu but it's fine ndokusiyawo ita se wocomment wakapa page rangu uchitoni chandokufarira ndofarira voice rako ndofarira dressing yako then uri wangu maworks ngaite se ngaende ndikutaura zvamataura but then ndada ngotry kuclarify kuti no it's about kana vanhu vachindibhuka inini ngavatongobhuka kavachitongozoti apa takutongobhuka Nisha Ts anoita zvakati Nisha anozoda 100 mahenes ndo zvinhu zvatinoisa paground handi sematauriro atiri kuita izvizvo. But then tangodzoka hedu kulife vanotida ngatiendei whether uri kuziva kuti zvakamira sei zvakazodai ane vana 2 here kandi haana tikuti ngaite sei. Thank you. So ndongodzokera mashure michana ndiri munhu wekuti pandikatokura gogo vangu vandaitogara navo vatodi nanhasi like vatone belief yayo kuti matrauzi ndevanhu vanohura and stuff ndo nanhasi chero ndakavafonera ndo munhu wandakakura naye ndaitopfeka masketi zvekutodaro. But then ndichangoita phone like social media and stuff unotanga kuona vanhu uchionawo zvikuitwa nevanhu kuti izvi ndo zvikuitika and stuff. So
ndine maworks andaita kuchitown brother yangu imwe inonzi Malvin. So vatonti amfana ukuona chiyo zvaungorika unekapatani kaneka 10. So pakamenshena that person artist of Nigeria, so ndatogarawo ndaitomufolowo maposta ake chonakira kuti munhu upfekera ndando yandodaini zvemoyo chaizvo kunyatsofila kuti inini ndaakungoshaya hangu but zvinhu zvindochi ndozvandinchida. So unozosvika time kuti unosvika pakusvika pazvinhu zvacho kuti ndaamo and then tozviita. I know a lot of people comment section yangu kazhinji aitoshaye munhu anozoti uyu akadai but then that's not the story. Isusu tikutofokasa ini ndiri kuita zvandiri kuda ari kukomentawo zvakuita sei zvari kuda. Only the people vekuchegutu nevandiri kugara navo right now ndo vanokwanisa kutovaudza kuti mungona Nisha to akatodai. The reason why ansikada kutsanangura like panga nchimbotaura pepe, the reason yekuti sometimes ndofunga kuti zvandofunga inini ndo zvinofunga vanhu. Do you feel like munhu anokomenta comment section achitoti ibvapo iwe hauna chaunogona iwe wakamboimba songa yakadai yange isinganakidzi wakazoimba yakadai? Do you feel like takatora munhu tikamugarisa apa tikamunzwisa song yamunoti is the best or maybe in 7 million views chiti nichani song iyi makamunzwisa do you feel like anotaura kuti Nisha anogona? Ahambodaro. Why? Because wakatena off kumunhu andi une chibelief chawatobuilda muhati mako ka chekuti unongotoshedzera kuti nonsense chero ndakati no you say nonsense. That's why ndisingade kuexplain a story because I feel like ungoti haibvapo waigoti chiiko pakamera and ndo zvine vanhu vakawanda. So I guess pamwe ndapindura pamwe handaunyatsa ndasvika tokwanisa kubatsirana. But inini zvandiri kutopfeka guys zvese zvandiri kuita voice randiri kutaura naro hapana pandikamboti Mwari chinipai voice rinenge remukomana kubva kune rechisikana and hapana pakambonyorwa kunzi aya ndo yevakomana aya ndo yevakadzi mubhaibheri. Kana riripo vhesi racho tozobatsirana kutsvaga. But zvanditori nhasi ndo zvandika voice irori hapana kana irori ndo randitori naro. I guess kana ndo ramunonzwawo futi pandoimba. Ngatisapiwe pressure, ngatisachive zvinhu zvakaita sezvezvi kuti mufana wangu takazodai tozokwanisa kudai. And kana Mwari vatipa chipo isozvo handini Mwari vanogovera vanhu zvipo vakugovera kuti ayo uchatamba bhora kana kuti uchaimba kana kuti uchaita zvekutamba handi chitori mauri uchatozvitanga ndizoti uchazvitanga rini kana uchazvitanga paunotanga paunozoenda nechipo chinozokupa brain dzekuti ufungewo kuti takazoita zvemadrugs zvinozonyatsotipa power chii. Kana ivo vari Mwari vakatongokupawo chipo kuti iwe chena unodai saka chaunonge wada kuzoedha nemadrugs chinenge chachii simba ripi rekuti unozoti ndozowana simba ndozowana energy ndozofokasa ndozonyatsofanika kumangoma. They usually say kumangoma unodhoma ipapo wakangodai mazvinhu zvaunotanga kufunga. But in I believe kuti hakuna chinhu chakadaro, hakuna zvakadaro because tiri kutongozviita. Kune vari futi vari kutongozviita toti but unotobvunza kuti mune zvamukuonawo nezveizvo toti maya ndiMwari. Mwari vakatoisa chipo cho zoti unotoenda hapana chiuda kuspicewa hapana chiuda kumboedwa kana kuti sei. Saka zvikurusa madrugs haana kutinakira, haana. Handikurudzira hangu vanhu kuti vaite zvinhu zvakadaro. Now this year I'm focusing on nobody. No. Now what I want is more money. More.
Money plenty, they call me cutie. I was ugly before. 20th century, they pay me 50. I was there to perform. Now I know my value. I don't rely on saying thank you. I'm a bad girl, let me warn you. If you trip, I no go spare you. And now I know my value. I don't rely on saying thank you. I'm a bad girl, let me warn you. If you trip, I no go. All I want is la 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 la. Yeah, so I'm with my brother here. It goes by the name 96. Do what tuna, and the process was apana zvakawanda zvakamboitwa pakango pengo ne beat and tine song yatada kuita isiri iyoyo and tazongoti angatishandisa beat iri baba tongonzi chorus. So madhuna mutuna takaishanda na Ts sezvamunoziva chikaita ndechekuti teida kushanda imwe song yanga yakaipa futi chofana tozoita tofana kuita ndobva tazotora rimwe beat hairo beat ndobva ratiba moyo uyanga nemalines ake madhuna mutuna echorus inhu anozongopfekerawo vhesi rangu ndobva takagadzira banga zvinhu handikwanisi kutaura ndoti chii but zvinotongonakidza zvine kavibe handina chirungura ndikufuka bombastic it's like zvinhu zvachina mavibes achona ane mavibes kana ekudheni kuti ushanda sisi wako sisi wako neunotizoti wada icho muchinatsokuudzana zvasiyana nekuti munhu abva kuti kandi unozongoyara vhesi zvatosiyana nekunge muri panzvimbo imwe chete nepaipe kuti unozongonzi yavese vhesi kana kuti waunza vhesi zvinondiinspire big time pakuti musikana anga achitopisa zvekudaro kutoshanda naye panguva yaari ma1 zvikuti honestly speaking munhu wese ari kushanda naNisha nyange akapuwa ani izvizvi munhu infact ngati hapana munhu asiri kuda kushanda naNisha izvizvi so inini opportunity hombe yandakatowana neshanda taita zvihombe ende mukuita zvo ipapo I think ndingangoti maybe inyaya yevibe yekutongoziva artist wako kuti anoenderana nezvipi. Pane zvimwe zvekutogona kudauridza sungura Nisha asi wesungura asi werumba saka kutongoziva type yesound yatofanira kumupa saka inenge iri nyaya yevibe kazhinji kacho. Tsama kune labor shampopo vibe rangu inonzi ugly before nemamwe andakangana but mazhinji acho kuti ndakamaita iwa chete ana distance ndakutozotaura distance kapa nene andikuona ndandangoikanganwa pa ndindakamaita mazonga pana vanenge varipo patoita mainterview unzwa here vatikanganisa vibe redu unzwa. Let's continue. Asi munhu akaoma kushanda naye zvekudaro Nisha munhu wekuti since takuzivana tinonyanya kutoswera tese saka inyaya yekuzivana saka kazhinji kacho ndowanza kugadzira mabeats nomusendera iye chake kuzongo yakanyora song itori ready toshandwa kare then totongorekoda yobuda iri banger yobuda iri less banger chero zvasazoita but tinenge tatopedza basa. Uye muone zvinoita Mwari uye muone zvinoita Mwari 96 will never change Rike demand new day jama uyu watatotitaita matuna chazoramba kupenyezeka checheka zoramas azizenge Jona tizoramba vachatotitaita madhuna wavati kapinda chazoramba kupenyezeka checheka zorama azizenge Jona tizoramba toda mari yekuita intime nendeke 6 gun nepepe yakaita zvabada madede airogodzi bababhanzo
mafuta ekuzora umwe ngobata dhora zvakazora handina mari dzakatati ndiku chendai gadzomsabhura moedzere mari zverudo izvo ndakatotakura ai madhanza mumaziva Daida maduna asamba mangura machoreography asisenge bad energy stay away from me vachacha mizika maivasha mi ezvokora statoita mari ende zvinoshamisa zvinoita mwari toisa food patable zvinhu zvavaiti zviri impossible konhamo takatomboitamba seball before long time takange taona mari handidi ndoda ma08 ndorodza vavengi kunge 2008 ndobva ndarema but kwete zveweight ipapo panenge pazarura magetsi vachatotidaita maduna.